Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndakauya kuno kumhiri kwemakungwa. Pari zvino ndiri mudzimai uye zvekare ndichangoti ndine makore 46 years ekuberekwa. Mukoma, ndakaroorwa for the first time. Vabereki vangu vakatodya mari ndikachata, then ndikagara nemurume wangu. Ndokubva ndachizorambana nemurume wangu because vamwene vangu vainge vakatozviona, ndivo vakatanga kutozviona, ini ndisati ndatozvizivawo kuti handikwanisi kuita mwana. Hamena kuti vakazviona sei, but one day vakatongoti uyu haambofi akakuzvarira mwana. This was almost 2 years that we had been married with my first husband. Ndakarwadziwa mukomana ashe, ndokubva ndachizorambana nemurume wangu mushure mekunge amitisa umwe musikana uyo waainge achishanda naye. Ndabva ipapo mukoma ndikatanga kudanana nevamwe baba. He was already married. Ndikati munhu uyu sezvo agara aine vana nechekare, zvimwe kuda murume wangu akapomedzerwa nhumbu isiri yake nemukadzi uyo waainge achishanda naye. Ndakabva ndachizotanga kugara nemurume uya mukoma nhumbu ingabata. Ndakagara kuda gore rose. Murume uya ndokubva achizotanga kuwirirana zvekare nemudzimai wake nekuti vainge vakatomboenda paseparation nekuda kwangu. Akati shamwari, hapana pandingaramba ndakangoshingirira pauri ndichikuchengeta apa vana vangu vachifa nenzara, iwewo wacho dai kwanga kuri kunzi uri kundizvarirawo vana, zvimwe kuda ndaikwanisa kuti zvino ndinofirei. Ndakarwadziwa mukoma mushure mekunge ndarambwa nemurume uya akatodzokera kumudzimai wake. Ndokubva mudzimai wacho ndazotomuona aine pamuviri. Ipapo ndopa ndakabva ndachizotanga kufamba ndichiendawo kumaclinics akasiyana-siyana. Zvekare naamai tainge tava kupota tichifamba tichienda kudana madzibaba zvekare nekun'anga. Then ndopa takabva ndachizoudzwa kuti inini mukuzvarwa kwangu ndakatozvarwa ndisingatokwanise kuzoitawo mwana, like Mwari vakatongondituka vakandiita ngomwa, ende hakuna kana munhu akambondigadzira because tichifamba taitofungidzira kuti vamwene vangu sezvo vainge vari ivo vainge vakati handizvare, zvimwe kuda ndivo vainge vakandigadzira. But mukuzonofamba kwandakaita ndakatoudzwa kuti kwete, havasi vamwene vangu vakandigadzira, asi ndakatongozvarwawo ndakadaro. Mukoma, ndakagara kwenguva refu apa. Makore acho iwawo kwainge kusati kwava nezvemasocial media, uye zvekare vanhu vazhinji vaingoshandisa zvifoni zvimbudzi. Saka kuchechi ndaiva ndiine umwe uyo wandainge ndichiwirirana naye. Akabva achizondiudza kuti ainge aine muzukuru wake uyo akazova murume wangu. Muzukuru wake uyu ainge ari pakutsvakawo murume. Ndikabva ndati it is okay. Ndakaratidzwa maphotos ake paphoto album, not pafoni ndikabva ndatomufarira zvangu. Ndikabva ndaudzwa kuti ainge ari kugadzirira ari munzira achiuya, ende ainge akaudza hama dzake kuti ainge achida mudzimai. Ndokubva ndachizotaura naye mukadzi uyo watainge tichinamata naye. Mukoma, iniwo kusaidi kwangu kuti ndinge ndichimuudza kuti ndainge ndisingakwanisi kuita mwana because this was like a family secret. Hakuna ainge achimbozviziva. Ndiri munhu agara atori nemwoyo wakanaka, and I am a very humble woman. Saka vanhu vazhinji vaitongondinzwirawo tsitsi kuti mwana uyu ari kungopinda mumarelationships. Kana apinda mumarelationships obva arambwa, obuda murelationship opinda zvekare mune imwe. Ndokusaka mukadzi iye ainge achida kuti ndinge ndichizoroorwa nemuzukuru wake. Akazoti auya mukoma, ndikatoona kutoti zvaainge atori gentleman. He was a doctor, and then we started speaking. Akandiudza kuti ainge aine heartbreak iyo yaainge ainayo. Ndikabva ndati let me try to heal you. Ndakangomuudzawo kuti I had been given a heartbreak twice, but zvemarriage number 2 handina kukwanisa kumuudza. Ndakangomuudza zvemarriage iyo yainge ichizivikanwa kana nani zvake kunyange nevanhu vekuchechi.
ndokubva tazorara tose. Tarara tose mukoma, mama vangu ndo vakazondipa idea iyoyo, vakabva vanditi, mwanangu ka mwedzi uno kunyange ukageza usatombomuudza kuti wageza, meaning kuti kana ndainge ndichazoenda kuperiod ndaisafanira kuti ndinge ndichizomuudza kuti ndinenge ndaenda kuperiod. Mukoma ndakazoti mwedzi wava kunopera semazuva angu, ndikabva ndachizoenda kuperiod semwedzi yose mazuva angu ekuenda kumaperiods. Handina kumuudza, ipapo ainge ava kutogadzirira kudzokera kunyika uko kwatiri pari zvino. Ndobva ndamuudza kuti ndainge ndisinganzwi zvakanaka, kana kuairport handina kukwanisa kuenda mukoma, ndichipretenda sekunge ndainge ndichirwara. Ndikatorwa nanaamwene vangu ndobva ndaenda ndikatanga kugara kumba kwava naamwene vangu. Mukoma, I was not even pregnant. Namai tikaronga plani yekuti ndinge ndichita sekunge ndine pamuviri. Mama vakandipa mapiritsi mamwe andainwa, saka aizondiita kuti ndinge ndichizoita an reaction. Ndairutsa zvainzwisa tsitsi zvokuti kana vatezvara vangu vaiuya iwe vopfugama padhuze neapo pandinenge ndakagara pasi ndichichema, vobva vanditi muroora shinga shinga muroora. Dzimwe nguva vainditengera maorenji kana kuti malemon. Ndainge ndava kungorarama nemalemon nemaoranges because mapiritsi iwawo andainge ndichinwa ainge ari mapiritsi evanhu vanorwara nechirwere chemwoyo. Kana chikafu ndainge ndava kusatogona kana kuchidya, zvakazotokonzeresa kuti hama dzake dzinge dzichifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndiine pamuviri. So amai vakabva vati pano tava kutoronga plani. Saka mama vakazotaura nagogo nyakubereka vanini vana mama macousins avo. Ndo kwandakazoenda ndikatanga kunogara kumba kwagogo. Saka gogo ava vainge vatombori nesi ende vaitova nemari dzavo. Gogo ava ndo vakazotibatsira, vakazotaura nevamwe vavo vavakamboshanda navo pakuzonobetserwa paya. Ndakazodzoswa hangu muHarare, but ndainge ndisitomborina nhumbu. Mwana wandiinaye mukoma, ndiri kuzama kuti kudii, mwana uyu takatongomubira umwe mukadzi ainge akaita wechidiki, akapiwa umwe mwana ainge atova ne1 day kubva paainge afa. Akangozvarwa akafa mwana iyeye, akatorwa kumochwari. Ndakaba mwana wemunhu, ndikazototorwa nemadzitete angu ndikaenda ndikatanga kugara nevamwe vatete vangu. Then murume akazouya. That was when I was taken by my husband. Tikazouya kuno kunyika kwatiri. Mwana uyu akura, mukoma nashi. Saka nyaya iripo ndeyekuti ndinorwadziwa kwazvo nekuda kwezvinhu izvo zvandakaita. Ivo amai vangu vanondishingisa, vanonditi shinga, because zvose izvi wakazviitirawo kuti unge uchizovawo neramangwana rakanaka. Namama nagogo tichitaura vainge vachitoti pauchaenda ikoko kumhiri kwemakungwa kunenge kuina vana nachiremba vanoziva zvavanoita, saka unokwanisa kuzobetserwa. Ndakauya kuno ndikatanga kufamba in secret, pasina kana ainge achimbozviziva kuti ndo zvandainge ndichiita, ndichienda kuma fertility clinics, but hazvina kushanda. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi inini ndakatongozvarwawo ndakadaro, handikwanise kuita mwana. Vanoti vakaedza zvose, hanzi kunyange kutoita zvezvo zvekuti vakawana sperm donor ndokubva vatoita process yacho yose, madoctors achitovimbisa kuti zvichaita, but hanzi zvakaramba. Saka voita sei vanzvadzi vedu ava? Vanoti mwana wacho uyo wavakaba amai vacho havatomuzivi. Vanokwanisa here kuwana marecords kana kuti kwete? Pakaipa. Chinongorwadza ndechekuti panyaya dzakadai so, alright vanzvadzi, imimi makazokwanisa kuwana mwana wenyu uyo wamakaba mukaenda kumhiri kwemakungwa. Saka uyo mukadzi wamuri kuti ainge ari wezera rechidiki, zvimwe kuda maybe marriage iyoyo yainge itoriwo last hope yake. Ndokubva abetserwa mwana akanzi mwana wako wawazvara wazvara mwana akafa, pamwe ainge atoriwo muroora akatovengwa mumhuri, then ndokubva atorambwa nemurume wake. Do you even think about it sometimes kuti maybe that woman she went through hell
mushure mekunge audzwa kunzi inge apona mwana uya ndokubva afa. You need to think about her as well. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi iyi mukoma, zviriko here izvi kana kuti hazviko? Mukoma, inzwaiwo izvo zvakaitika kwandiri. I dated my real father for 6 months. Then I found out after ndataura hangu namama, because inini basa rangu ndinoita zvekutengesa muviri wangu. So ndaingonzwa zvichinzi baba vangu ivo vaimboita zvekudhiraivha mabhazi, vakazotenga mabhazi avo, vane mabhazi avo 2 elocal muHarare umu. Saka baba vangu vaitouya vachitondikecha nekuda kwezera rangu mukoma, vakatongondisarudza mazuva ekutanga avo andakatosvikawo ndikatotanga kutoshandawo nevamwe vakadzi avo vandaiwirirana navo vekumaraini ekwedu vaitawo zvekutengesa kumaAvenues, ndo vakazondiunza muHarare. Ndine uyo ndokubva ndati nerimwe zuva ndiri kwangu kubasa, pakabva pachizouya umwe murume ainge achidhiraivha, ndichangoti motikari aidhiraivha yainge iri Range Rover, but imhando yepamusoro motikari yacho iyoyo, motikari dzinodhiraivhwa nembinga, because baba vangu vane mari. Vauya paya vakabva vachizondinongedzera vakati uyo ndiye wandiri kuda. Ndakaenda kuya paya tatotaurirana ndokubva tachizoenda kulodge. Taenda kulodge mukoma ndokubva tarara tose usiku hwose, baba nemwana tainge tichirara tose. Saka mama vanozviziva kuti ndinoita basa rekutengesa muviri wangu. With the slip of a tongue mukoma, mama vakangonditi wakatombovaona ko ndo baba vako? Vakatotanga kutoseka, like mama vangu havasi kuzviziva kuti ndakarara nababa vangu. Ndakangovaudza kuti ndakatombovaona vainge vachitokecha rimwe hure. Mama vakanditi ndo baba vako ivavo. Yet I was dating my father for 6 months. Ndakangoti ndichingobva kumusha ndokubva ndavaramba baba vangu. Of course vagara zvavo vaine magirlfriends akawanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma nazvo vedwe. Let us try to speak with her in the comment section. Unoita sei uri iwewe warara nababa vako? You find out kuti warara nababa vako. Let us try to speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo I told my wife kuti I was a prophet, so that ndinge ndichizongokwanisa kurara naye. Ndinorangarira zuva rekutanga apo paakauya nemurume wake. Ainge ari makuseniseni. Murume wacho ndakati ndamutarisa ndikabva ndaona kuti ndinge ndichihwina mudzimai wake, ndaifanira kuti ndinge ndichimudzingisa basa. Aitodhiraivha kamwe kamotikari kake kainge kakanaka achiratidza kuti munhu wezvimari. Apa mukadzi nganake ari mutsvuku, type yandinoda, ainge aine zvimamvere. Ndakati ndakamutarisa ndikati uyu ndiye mukadzi wandinoda uyu. Ndikati pano ndoita sei? Ndakabva ndachizoudza mukadzi wacho kuti aifanira kuti anga achidzoka ari ega. Ndakati ndichida kunomukanda shoko, ndobva ndakanzwa hana yangu ichirova. Ndikati chimbomirai madzibaba, musaita dzungu, otherwise kana mukada kuita dzungu mukadzi akanaka uyu munokwanisa kumuluza. Ipapo akauya akapfeka zvake sketi yake yainge yakanaka kwazvo, ko idzo mvere mumakumbo, iko kutsvuka wainyatsokuona netsinga dzegreen muhuro mese umo, ko iwo mabreast wechinyatsokuona kuti munhu uyu akambozvara akayamwisa, asi mazamu ake akangosara akamira kuti dzikiti, kuita sekunge asina kumbogara akakanyangiwa. Ndikatanga kuvaka zvangu munamato wekumadokero ndiri mumba mangu kuti zvinge zvichinyatsokukasika zvaita. Ndipo apo pandakanzwa mweya uchiti kwandiri ndinge ndichishandisa sinhi rangu. Ndakashandisa sikarudzi yangu kuzanganisa munamato iwoyo. Mvura yacho ndakairovarova nesinhi rangu, kana muchindinzwisisa mukoma. Ndokubva ndachizomupa ndikati unofanira kuti unge uchienda kunogeza nawo, then murume wako ozogeza nawo after that. Saka ndainge ndakamuti
asvika kumba iye anogeza nawo munamato wacho murume wake ari kubasa. Then kana murume wake adzoka obva achizoisa mvura iyoyo yaanenge azvigeza nayo, ainge asingatozvizivi kuti ainge achitozvigeza kubva pamurume wake, naiyewo murume wacho ainge achizvigeza kubva pamudzimai wake. Minyama yose yemudzimai wake zvino yainge yava kuya kuzomumomotera, kwava kudzingwa basa. Ndakaramba ndichingoitira mukadzi wacho minamato kuti zvinhu zvavo zvisambofa zvakafamba zvakanaka. Vakatambudzika, vakarohwa nenhamo. Eniwo semunhu ainge achiziva zvose izvo zvaainge achiita, mukomanashe ndainge ndava kupota ndichimupa mari mukadzi uyu nerweseri, ndichiita sekunge munhu anomuratidzira rudo and care as well. Ndo pandakabva ndachizomupfimba. Ndakamupfimba kawani akandibvuma. Mukomanashe mukadzi wose ari kurarama pari zvino, as long as mumba mukangopinda nzara chete, anotokusiya. Ndiyowo yambiro yangu kune vamwe vanhurume. Ndo zvandakaita izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Pakaipa hanzi ngwarirai pose pamunoenda kunana madzibaba nevakadzi venyu. Zviri nani hanzi kana uri murume unge uchienda kunoshandirwa nemukadzi wako kune umwe munhukadzi, machances ekuti mukadzi iyeye ange achizokuchiva mashoma than kana ukaenda kune munhurume. Hanzi vanhurume tinokasika tabatwa neruchiva. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Ininiwo ndinoda kureurura kuti pandakaroora mudzimai wangu muri mugore ra2005, kwainge kuri kudhara mufunge zvenyu. Vanhu vazhinji vainge vasati vatomboziva kuti kune fake money. Saka ndainge ndiine imwe cousin brother yangu uyo ainge akadzidziswa kugadzira iyo yavanoti fake money. Aigadzira mafake bills awa mugarage vozotengesera vamwe vanhu vainge vaine mashops nevamwe vaingoita zvekunohodha vohodha mushopu mako vachishandisa fake money. Mukomanashe ndo mari yandakashandisa pakuroora. Sandi yose yainge iri fake, but painge patori nefake money. To this very day mukoma handizivi kuti ndimwari here kana kuti chii chakaitika, because pahama dzose dzemudzimai wangu dzainge dziripo pakuroorwa kwake hakuna kana umwe chete zvake uyo akati achinotenga nemari iyoyo ndokubva achizoudzwa kuti yainge iri fake money. Ameno kuti chii chakaitika mukoma kusvika pari nhasi ndini ndinotonzi muroora akaroora chaizvo pane vamwe varoora vose avo vakazoroora vana amai nini vana amai guru pakabviswa mari yekuwanda because zhinji yacho yainge iri fake money. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Vanhu vane zvivindi kunzoko. Just imagine kuroora mukadzi wako nefake money. Naimi unenge usingadi here kusungisa vabereki vemukadzi? Hazvizonyadzisi here kuti vatezvara mushure mekunge vapiwa mari dzavo dzemabhachi nemasutu, vobva vaenda vachiti ndikunotenga kana ngoro yangu, vobva vanzi mundara iwe uroda kutenga panapa nefake money. Just imagine. Zvakamboitikawo kwenyu here? You can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi ndinorangarira nerimwe gore apo pandainge ndichiri student teacher. Gore rainge riri gore ra2008. Ndakabva kuHarare ndikaenda kuZaka. Mukomanashe izvi ndo zvandakaona headmaster vepane chimwe chikoro kuZaka uko vaiwanzo kuti musi weFriday vaiti kana paya vana vose vaenda zvikare nemamwe maticha vosara zvavo vari 1 vachingomema. Saka musi wacho iwoyo ndainge ndakanganwa mareading classes angu kwava kudzokera kuclassroom kwangu. Ndikabva ndachizovaona headmaster vainge vari mune imwe classroom because ivo vaipota vachidzidzisawo yavo class yegeo. Ndakavaona headmaster vainge vakapfeka gemenzi rainge rakaita rered uye zvekare vainge vaine zibakatwa ravainge vakaisa padesk apa vainge vakaburitsa sikarudzi yavo vachirara nehuku. Ndakadongorera kuzonosvika vachizonopedza ndokubva vachizotora huku iya vakatanga
kuicheka cheka vachiichekerapo patebho ipapo. Pane chimwe chinhu chakaita sekunge nyoka chakabva chachizobuda kuseri kwebhodhi, ndokubva chinhu chiya chazotanga kudya huku iya. Vakaita sekunge vasuspekta kuti pane munhu ainge achivadongorera, vakabva vatanga kufamba vakanovhura dhoo. Apa inini ndainge ndakadongorera on the other side ndiri kumahwindo ndichidongorera, havana kukwanisa kundiona, ndikabva ndachizowanda mumaruva. Asi mukoma chakazoita kuti ndinge ndichizobvako kuzaka inhau yekuti ndakazotanga kurwara. Ndainge ndotemwa neumwe musoro. Pandakazodzoka kuHarare, mama vakazoenda neni kumba kwapasta. Pasta vakati mwana uyu kana muchiri kuda kuti ange achiramba achirarama ngaasadzokera kubasa. That is how I lost out on my teaching career. Ndikabva kumusha ndikazouya kunoku kuJoni. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi that is how I lost out on my teaching career. Strange things indeed they do happen in this world. Just imagine ukasangana nezvinhu zvakadaro. Komanaka vanhu vanobata bata kunze uku.